Vazhinji venyu hamusati makambonzwa nezvenyaya ye555 yandichange ndichikuudzai nezvayo muzuva ranhasi. Vazhinji venyu makange muchingoziva nezve666 chete, saka pane musiyano pakati pe555 ne666. 666 inozivikanwa nemunhu wose, it is the mark of the beast. Asi kune imwe iyo inozivikanwa nevanhu vanenge vari deep mune zvesatanism, iyo inonzi inoafekta muviri, mweya nemwoyo. Kana vamwe vanhu vanogadzira mishonga, avo vanotitengesera mishonga yatinonwa kana kuri kunzi tikarwara, vane mabig pharmacies, vanobhilivha mu555 not 666 nekuti inoparadza munhu mumuviri make, mweya zvikare nemwoyo wake. Ndokusaka kwava nezvirwere zvimwe zvisingarapiki. 555 iyi ndakaona kushanda kwayo, uye inoshandiswa nembinga idzo dzinenge dziri masatanisti kuparadza utano hwevanhu, kuitira kuti ivo vange vachizadzikisa mhiko dzavo dzavanenge vakaita apo pavanenge vakajoina satanism. Vanhu ivavo vane chitema ende havanzwiri kana munhu tsitsi. Ndakashandira munhu ainge ari musatanisti. Mukomana shita aishandisa masteroid, uye zvekare masteroids awa mamwe aitobva kuAmerica, uye ndakatanga kumushandira mushure mekunge ndabva pabasa pandainge ndichimboshanda apo pandaiita zvekutengesa chicken feed. Ndiri kutoreurura ndichitotya nekuti ndainge ndiri mazviri, ende ndinonzwa vamwe vachiti kana ukada kuexposa masatanisti vanobva vachizozviziva kuti uri kuzama kuda kuva exposa. Asi kune utsotsi uhwo huri kuitika muchicken industry, utsotsi hwatinofanira kuti tinge tichizofumura, nekuti vanhu vazhinji kana vakasaziva zviri kuitika muchicken industry yemuZimbabwe, vanhu vanopera nekufa nekuda kwezviri kushandiswa mune zvokudya zvinozopiwa huku idzo dziri kuchengetwa nekuzotengeserwa vanhu. Muna 2022 ndakange ndichishanda pane imwe kambani hombe iyo yakange ichigadzira chicken feed muHarare. Tainge tisingatengese chicken feed chete, asi taitengesa nekusuplya maday old chicks. Ndipo pandakabva ndachizotanga kuwirirana neimwe mbinga iyo yaiti ikauya kana taitawo madhiri nasupervisor wedu, tobva tamupa chicken feed obva atipa mari. Izvi taizviita kuti tinge tichiwana uchouviri. Kambani iyi ndiyo kambani yakakura munyika yeZimbabwe inogadzira chicken feed, saka mari dzataiwana dzainge dziri shoma nekuti taingoita basa rose rose ratakange tisina kumboendera kuchikoro. Saka mbinga iyoyo yainge ichiuya ende yaiti kana ikatenga chikafu chehuku yaitenga chakawanda, saka takange tichimupa chikafu nerweseri achitibhadhara mari. Akazoti kwandiri ainge achida kuti ndige ndichimushandira because manager wake ainge akafa, akange ari wekuMalawi, ari mudhara wechikuru. Akati, iwe sezvo wagara uchidhila nehuku unokwanisa kuzondibatsira. Mukomana shimbinga iyi yakange ichindibhadhara, yainge isingadi huku dzinononoka kukura, mainzwa nekutukwa. Ipapo pandakange ndisati ndaziva kuti ainge ari musatanisti. Iye ainge achigara kuAmerica, but aipota achidzoka kuZimbabwe kuzocheka kuti maprojects ake anenge achifamba zvakanaka here. Taitukwa kani kana kuri kunzi huku dzikanonoka kukura, ainge asingadi kuti dzinge dzichiita 2 months. Ndakaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichikudza huku idzodzo mushure memavhiki 3 dzinofanira kunge dzakura. Takabva tachizotanga kudzipa madangerous steroids, uye zvekare nemamwe mapiritsi akange asina kunyorwa mazita, but mapiritsi awa akange ari eyellow, akakura. Ndiwo atainge tichipa huku idzodzo, ende waiti kana ukatanga kupa huku masteroids uye zvekare nemapiritsi wainyatsokuona kuti huku iyoyo yaikasika kukura. Asi mukomana paakazondiudza kuti iye he is part of a satanic organization, this was after ndambora mabasa ndokubva anditevera. Ndakaona nyoka, mukomana nyoka iyi yakange ine makumbo kuita kunge munhu nichifamba. Izvi ndakazviona uri usiku pandakange ndava kugara papurazi pake murume uyu.
saka ndakati ndichinzwa noise kuzvirugu zvehuku because painge paine matanga akati wandei ari matanga ehuku. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda pakange paine munhu uyo ainge achipota achiuya achizoba huku kana kuti mamwe madhara awo andainge ndichishanda nawo. Nekuda kudiwa nekuda dzvene kubva kumurungu ndakange ndichida kuti ndige ndichivabata kana vari ivo vaipota vachiba huku because huku dzaizomboshota mukomanashe papurazi ipapo muchishaya kuziva kuti dzaibiwa nani, ende paiti kana pakauya mapurisa maivhundutsirwa muchinzi tinokusungai. Pandakamuka ndikanzwa kuti huku dzainge dzichiita noise dzichiratidza kuti pane zvadzainge dzichitiza, ndokubva ndamhanya ndichiendako ikoko. Ndakabva ndachizonoona kuti kwakange kuine nyoka. Pandakadongorera ndakangovhura sail, rimwe tende ratakange takavhara naro matanga sezvo kwakange kuine mhepo musi wacho iwoyo. Mukomanashe ndakashamisika ndikaona kuti mudanga makange muine nyoka, asi nyoka iyi yakange iine makumbo emunhu ichitofamba nichitarira huku, ndokubva yanyangarika. Ndakabva ndaramwa basa mangwana acho makuseni. Ndakati ndichida kuudza mudzimai wangu izvo zvakange zvaitika, ndopa ndakaona phone call ichipinda. Ainge ari murungu achitondiudza kuti akange achida kundiona. Ipapo ndipo paakazombodzoka kuZim for good. Mukomanashe murume iyeye akange aine hutsinya. Akazondiudza kuti paakaenda kuAmerica achienda kunodzidza akange akatorwa neimwe organization yakamugadzirira mapepa, ndo yakamubhadharira zvekare kusvika achizonopedza university, ende akange ava mune imwe cult but iri yevarungu, iri ye555 kingdom, ende vanofanira kuti vange vachiita hutsinye. Akandiudza zvakawanda sekuti kune mamwe majekiseni anobayiwa vanhukadzi anokwanisa kuzotokonzera kensa mumitumbi yavo kana ari mainjection mamwe anoita kuti vasabatira pamuviri, hanzi zvinonokanganisa miviri yavo. Zvakandishamisa zvose izvi zvakange zvichiitika nezvaainge achindiudza. Saka mukoma, huku idzi dzaikura even within 14 days waiona kuti yatova huku inodyika, but nyama yacho inenge yakapfava zvisingaite. Ini ndakange ndisingachade kuidya huku kana kuri kunzi tikanzi munotora huku, nekuti nyama yacho inenge isinganake, iri very soft. Saka takange tichizopota tichitengesera huku idzi in bulk kune vamwe vanhu vaizonodzitengesa huku, kunyangwe kwainge kuine mamwe masupermarkets uko kwataienda tichinosiya nyama dzinenge dzakaslotewa nechekare, but kune vanhu vaiuya zvekare vemarestaurant vachiuya kuzotenga huku kubva kwatiri. Vanhu vandikuda kutaura nezvavo mukomanashe pavanhu vose vataitengesera, vanhu avo vaita zvekutengesa huku kunonzi kuHighglen, ndokwainge kuine vanhu avo vatainge tichitengesera. Mavhenda iwawo taimatengesera nemari yakachipa zvisingaite. Vakange vasingatozvinzwisisi kuti chii chiri kuitika, saka vaizodzitengesa huku idzi nemaprizes anenge ari very low. Apa dzinenge dziri huku dzinenge dzakakura zvekutodaro. Vaiwanzokutengesa vanhu pavanenge vava kubva kumabasa usiku kana kuti makuseni. Vanhu vaitofara vachitoti nhasi tine huku dzatiri kutengesa ende dzakachipa, ende macustomers avo vachitoya vachitotenga zvechokwadi, but vakange vasingazvizivi kuti huku idzodzo dzakange dzichitochengetwa nemasatanisti, ende vakange vachizoita kensa nezvimwe zvirwere mumiviri yavo. Iye zvino mukoma, ndinoti kana ndikafunga nezvazvo izvo zvandakamboita, hana yangu ndinonzwa ichirova. Saka ndakaona nyaya idzi dzehuku ndikati neniwo regai ndiuye nenyaya yangu. Ndiyo confession yandiunza pano. Ndakazosiya zvangu basa nekuda kwezvikonzero zvakakonzeresa kuti mwana wangu ange achizorwara too bad. Mukuzofamba naye mwana takaudzwa kuti pane zviri paari izvo zvakange zvisingawirirani nepanzvimbo pandakange ndichigara nemudzimai, kunyangwe ndainge ndakatopiwa motikari yandakange ndava kufamba nayo, but mwana akarwara akaita sekunge achafa. Mwana wangu akaenda akanoponera kuChipinge.
Zvakangooma hazvo veduwe vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mwana wembenga, asi hazviite kuti ndinge ndichiroorwa, nekuti kana ndikatanga kudanana nemurume wandinenge ndichifambidzana naye anobva aita murombo wekupedzisira. Mukomana inini ndinongogara ndakakirwa pamba everyday nevabereki vangu. Kubuda ndinobuda, it's either ndinobuda one of my sister uyo akabva ku-UK. Nyaya yake inorwadza, ndichazouya ndichikuudzai izvo zvakaitika kwaari kuti ange achizobva pamurume akange akaroorwa nemurungu achigara ku-UK. Vana vakasarako ku-UK mushure mekunge atanga kupenga. Akange ava nemakore achiudzwa nababa kuti adzoke kuZimbabwe asiyane nemurume, asiye zvese nevana vake. Ainge achiramba. Saka baba vangu vane zvavakazongotaura. Pamba pedu pano umwe muti, ndichangoti mubhanana. Vanoti kana vakamuka usiku pane chimwe chimunhu chinobuda chichibvamo mumabhanana chotanga kutaura navo. Saka vakachiudza zvavainge vachida kuti chinge chichizoita kuna Susan, my sister. Iko zvino zvisisi vangu vari kutopenga, but kupenga kwavo mukoma vanongopenga kana vakada kudzokera ku-UK. Vanotorasika pfungwa, asi pamwe pose apa vanenge vari right. Ndivo vandinobuda navo tiina driver, kana kuti vabereki vangu vanenge vaineni tinobuda tose. Kana kuri kuenda kutown vanenge vangori mumashure mangu. Handina kana mukana wekuti ndinge ndichiwana boyfriend. Amai ndakavabvunza kuti ndinosvikepi ndisina murume anokwanisa kundiroora. Vakanditi vanokwanisa kundiodhera matoy online ekuti ndinge ndichishandisa ndichizvibatsira. Ndikati zvino zvinoita here zvinhu zvakadaro? Ndiri musikana, ndine makore 19 years ekuberekwa, ndichiri virgin, uye zvekare mumhuri medu mune zvakawanda zvinoitika. Kana pari sepamba pedu mukoma, of course tinogara pamba pakanaka, asi usiku panoitika zvinhu zvinotyisa zvekuti kana ndikatanga kukuudzai vazhinji venyu munokwanisa kutya kana kudzima malights usiku mava kuda kunorara, because it is too graphic zvinhu zvinoitika pamba pedu. Mukoma upfumi hwababa vangu hutori nedambudziko rwavakaunza kwandiri. Baba vangu ivo vanongogara vakandikira mugedhi sezvandataura. Vanoti vari kundichengetedza, asi ndinoziva kuti ivo vari kundichengeta nekuti ndiri mukadzi wechidhoma chavo. I am a spirit wife. Dambudziko rangu ndeiri, pose pandinoedza kudanana nemukomana, kunyange zvikanzi anenge ari mwana wembinga, mukoma kunyange aine mari yakawanda sei, upenyu hwake within 2 weeks anenge asisina kana cent. Kana baba vake vanenge vasisina kana mari. Zvinhu zvavo zvinodhakwa. Kana vaine maprojects kana macontract anotombomira. Ndakatombodanana nomumwe mukomana avo vanogarawo kuno kukuborodzawo. Baba vake vane mari, but panguva iyo yatakange tava kutanga kufambidzana kumaini kwavo kwakange kwava kutoda kutotorwa. Ndokuzorambana kwatakazoita zvinhu zvikatodzoka in position. Chero murume wandinoda inini anobva aita rombe rekupedzisira. Kana ainge aine motikari iyoyo mukoma inongosangana nemaproblems kuita accident. Kana aine business iroro rinodonha kuita flat. Ende zvinotondityisa mukoma ende vakomana vazhinji vanondiziva vanotonditya. Ende ndinotonzi ndine mweya wechimbuya chiri pandiri. Ndakambomhoreswa nomumwe mukomana akaita zvivindi ndiina mai vangu. Akauya akandimhoresa akandibvunza zita rangu, but akati andimhoresa kudaro akazoti makadii zvenyu koko, very sorry. Ndanga ndichiona sekunge muri wezera rechidiki. Ndakabatikana mushure mekunge munhu ataura neni akaona kuti face yangu yakange yatoshanduka, ndatova gogo, munhu mukuru. Ndakamboudzwa nomwe muprofita pandakawanawo mukana wekuti ndinge ndichienda kuzengeza uko kwandakanobetserwa nomwe muprofita, ndikanzi ndine marine spirit, ndine mweya wekumvura. Mweya uyu wakagadzwa pandiri nevabereki vangu.
ndiwo unoita kuti vabereki vangu vange vachiwana mari yakawandisa kudaro. Hanzi mweya uyu une godo, ende iwo unoti kana wakanditarisa unondiona sekunge ndiri mukadzi wawo mweya iwoyo, chero kana murume akauya padhuze neni. Saka mweya uyu unobva warwadziwa, anobva anzi murume iyeye ari kuda kuba mukadzi wemunhu, saka anobva arangwa neshamu yeurombo, spirit of poverty, kuitira kuti asazokwanisa kundichengeta kana kundiroora. Hazvigumiri paspirit of poverty. Ndakambodanana neumwe murume aita zvekudhiraivha mabhazi, ndakazongoti ngatingorambana zvedu. Apa yainge iri relationship yepafoni. Zuva nezuva aigara achingochema, ainge ava kundiudza kuti kudhiraivha bhazi haachakwanise nekuti aigara akangozvimba makumbo ake, kuti ange achikwanisa kutofamba zvainge zvava kumuremera. Aiti kana ari kumba, even though he was married, aitoturika makumbo ake kana kutsika headboard, ndozvaaindiudza akarara pabed, kuitira kuti makumbo ake ange achiderera, asazoramba akazvimba. Kana kugara mutabhu mvura ichitonhora, ndokuti makumbo ake akwanise kuzoserera. Ndakaona kuti attack yainge iripo yainge itori financial attack. Ndikati ndinourayisa mhuri yemunhu nenzara. Baba vangu ivo vanoita sekunge vanotomborara neni. Zvakawanda zvinoitika mukoma kwandiri usiku kana ndakarara ndikamuka, ndinoona pasikarudzi yangu paine zvinhu zvewhite zvinenge zvakaita kunge mukaka, dzimwe nguva kuita kunge urume hwemunhu, even though ndisati ndakambouona physically, ndinongohuonerawo mumavideos, nekuti ndiro ratongova basa rekuona mavideos evanhu vakuru. Baba vangu vanondivharidzira kuti ndisabuda ndiri ndega, vachiti vari kunditsvakira murume wekuti achazondiroora, murume uyo anenge aine mari. Baba vangu vakandigadza mweya wenjuzu uri pandiri. Basa rangu randava kungoita nderekuti ndinongoswera ndichingoteerera maconfessions enyu mukomanashe kuti ndisapenga. Ndinonzwa kurerukirwa pandinonzwa kuti handisiri ndega ndiri kurwa hondo dzemumweya idzi dzinenge dziine zvemidzimu nemadzitateguru mukati. Ndiri musikana wechidiki, ndaifungidzirawo kuti ndichaita ramangwana rakanaka, but inini ndakaitwa musungwa, ende jeri racho it is a palace of gold. Handizivi kuti mweya uyu wemamarine spirits ungadzingwa sei pasina kuparadza pfuma yababa vangu, kana kuti upfumi hwacho ihwohwu kuti unge uchiva zvauri hunge inini ndichitambudzwa nemweya wemarine spirit. Ndiri kutya kuti ndichakura ndichasara ndiri ndega ndisina kana mwana. Ndinoti kana ndikatarisa sisi vangu vane imwe stress yekuti vanokwanisa kungomuka vakafa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndinongoswera ndichiteerera maconfessions, at least zvinoita kuti ndinzwe nani, because ndinoona kuti vakawanda vari kusangana nemaproblems avo andiri kusangana nawo. Anongoswera akavharirwa mugedhi, haatendedzwe kufamba ega. Zvakaoma. Ngatimubatsirei mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, iyi iyambiro. Kana wava kuda kuenda kumusha, zvimwe zvinhu usabvuma kuita, but pazvinoitika hautombofi wakatarisira kuti zvichaitika. Tete vangu vakandipa mvura yekugeza, asi yakange iine ivhu repaguva, but hana yangu yakarova pavakandigamuchidza bhaketi rainge riine mvura mushure mekunge mukadzi wangu ati ainge achida kundidziisira mvura. Then ivo vatete vakati no, vachange vachizondidziisira mvura yacho. Kana mukaenda kwamunenge maenda, iwe semunhukadzi, make sure kuti murume wako unomupakurira zvokudya zvaachadya. Kana iri mvura, unomucherera mvura yaachanwa. Kana iri mvura yekugeza, iwe make sure kuti unoenda unochera mvura, mungava muri mumugodhi kana kurwizi kana kuborehole, unoenda uri wega uchinozvicherera mvura yemurume wako yekuti ngaageze. Mudzimai wangu akangozvitora simple pandakatombomuudza nyaya iyoyo.
tiriko kurufu mukoma akangonzi navatete vangu, hanzvadzi yababa vangu, mira ndinge ndichimuisira mvura yekugeza. Ndikapiwa mvura, but hana yangu yakarova pandakapiwa bhaketi iroro. Ndakaenda ndikanogeza mvura. Kubva ipapo mukoma Nashi zvinhu zvakadhakwa, basa rakatopera. Muri yeZimbabwe ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi basa rakapera, asi ivo vari kuti murungu wavo akati kwavari, uchafamba naassistant uyo achazotanga kufamba netrack yavainge vachifamba naro. Hanzi for the next 3 months. Saka vari kuti ndiri mubishi rekutsvaka basa. Kutaura kudai zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana mukafamba mukaenda kungava kuri kurufu panenge pakaungana vanhu, iwe semukadzi make sure kuti unozvipakurira chikafu chako nechemurume wako nemvura dzekugeza. Make sure kuti unozviitira wega, not kungotuma vamwe vanhu unokuvadzirwa murume. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi makadii zvenyu? Please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo I am a hairstylist uye zvekare ndinoshandisa juju. Ndakashandisa juju kubvuta murume wabesti wangu. Iko zvinozvi ndiri kutya kuti kana akabudirira kunoita go back to sender. Yana vamwe sekuru vaakataura navo vepaYouTube vamunotoziva vakamboita mukurumbira fani vachizviti ivo in'anga inobata varoi. Saka ndokwaari kuda kuenda ikoko. Hii mukoma Nashi ndiri kutya. I have been discouraging here, ndichimuudza kuti n'anga dzakashata. Ndiri kutoreurura ndichinzwa kutya nekuti mwoyo wangu hauna kana rugare. Ndiri hairstylist muno muJoburg uye ndine shamwari yangu yepedyo yandakakura nayo. Shamwari yangu iye akange aine murume wake ende nanhasi vachiri vose. Murume wake muno ane zvimari, anobata macontracts, anoita zvekuvaka, but iye anovakira varungu vane mabig companies. Saka vanhu vanodanana and vari very romantic towards each other. Nekuda kwekuchiva hupfumi hwainge huri mumba meshamwari yangu, ndakabva ndatanga kuteerera mazano imwe client yangu uyo aiwanzokuti kana akauya kuti ndige ndichizomuruka kusaluni kwangu aibva andiudza kuti iwe zvekumirira rudo rwechokwadi ndezvemuma African movie. Kana uchitoona kutoti murume wefriend yako anoita sekunge anokuda, tora murume iwe uone kunakidza kunoita upenyu. So far kubva zvandakatanga kudanana nemurume webest friend yangu, ndaendeswa kuDubai 2 times for a vacation. Saka mukadzi iyeye takazoti tasangana kuZimbabwe akandiendesa kune imwe n'anga iyo inogara kuAirport. Ndasvikako ndakabva ndachizopiwa umwe mushonga unonzi mudiwa uye zvekare unokwezva varume. Saka wakange wakasanganiswa nemahair oils uye zvekare nemafuta avo andinozozora. Uye ndakanzi pandinenge ndarara naye ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizogeza. Ndakadzoka kuJoni ndikakwanisa kurara nemurume webest friend yangu. Ndakaita nguva ndisingagezi kusvika ndawana mari yekudzokera kumusha ndikaenda kuAirport. I'm sure kuti ndaingofamba mubhazi ndichingonuhwa. Ndasvikako vakabva vandigeza ivo vakandipa mvura vakanditi ndinge ndichiinwa. Ndakanwa 2 liters yose yemvura, tsvina dzose idzodzo. Ndokubva ndachizodzoka ndakabva ndachizotora vhudzi reshamwari yangu pandakange ndichimugadzira ndikaenda naro kun'anga kuti ringe richizovigwa kuitira kuti murume wake ange achizomuona saSatani kana munhu anongomusembura so. Zvakashanda mukoma Nashi. Murume uyo akabva achizondibvunza kuti ndinoda kuenda kupi for a vacation. Ndobva ndakabva ndachizomuudza kuti shuviro yangu yakange iri yekuti ndainge ndichida kuti ange achizondiendesawo kuDubai. Zvechokwadi mukoma, takabva tachizoenda kuDubai tikanoenjoya. Ndakaita sekunge ndakaenda ndiri ndega, but ndakaenda nemurume webest friend yangu. Murume uyu ari kutoti ari kuda kudzinga shamwari yangu mumba kuitira kuti inini ndige ndichizopinda. Friend yangu anoti zvaanenge andiudza ndinoenda ndichinoudza murume wake. Saka ndini ndikufanira kuti ndinge ndichipinda panyanga. Mari ndiri kudya mari yakawandisa. Ndakabva mukutengerwa kamotikari ndichachinja ndichangoti ndakatengerwa kaPolo, asi ndiri kutya. Ndinotya kuti shamwari yangu
kwaari kuda kuenda uku kunobetserwa nen'anga yepaYouTube, ko kana juju yangu ikazo backfire kwandiri pese pandinotarisa murume wefriend yangu ndinotya zvisingaiti. Takamboti tiri kuhotel, ndakati ndakamutarisa ari pamusoro ndokubva ndaona kuti face yake yainge yashanduka kuita face yeshamwari yangu, ainge achichema achieredza misodzi yeropa. Ndibetsereiwo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari muJoburg. Hanzi ndiri kutya, ndamboedza kuti friend yangu ndinge ndichiti kwaari usaenda kuZimbabwe nekuti unokwanisa kuzobatiswa urombwa nen'anga dzepaYouTube, but nyaya iripo ndeyekuti vari kungotya kuitirwa a go back to sender. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, zvinokwanisa kuita sekunge zvinhu zvichasekesa, but kwandiri ndiri kurarama ndiri mazviri, zvinorwadza ende ndiri mudambudziko rakakura kwazvo. Murume wangu mukoma Nashi zvaari kundiitira soka kana kamwana kacheche akambofika akaita zvinhu zvakadaro. Murume wangu ari kuita sekunge abatwa nemamhepo. Hanzi kana ukaona benzi rechitamba rakashama risina kupfeka zvinosekesa kana usiri hama yebenzi racho iroro, asi kana uri hama unenge uchinzwa kurwadziwa. Murume wangu ane 43 years, ava kuda kutanga kuita zvekuimba zimdanso. Anopfeka mabhero, anoenda achinonotenga mamwe mazibhurugwa aya mazi oversize, ndiwo aanofamba akapfeka. Kuti anomawana kupi mamupedza nhamo handizivi. Ndiri kurwadziwa mukoma Nashi, ndava kuda kubuda mumba. Murume wangu is a teacher ende akura ende akabatwa nerimwe zimhepo, mhepo yandisiri kunzwisisa. Anopfeka mazi oversize, anopfeka mazi t-shirt mamwe anoita sekunge achasvika kumabvi, uye zvekare nemazibhurugwa avo anenge akaremberedzwa kusvika muzasi memagadziko, ende anenge akapfeka not chivharangozi chimwe chete, anopfeka zvivharangozi zviviri kana zvitatu, ende iye anenge achiti ari kumhanyisana nedrip kuita kunge mwana ane 15 years. Apa isusu tatova nemhuri yakura. Pose paanoenda kubasa vanhu vanomuseka, iye anenge asingatonzwisisi kuti sei vanhu vachimuseka, because anenge achiti ndo inonzi fashion. Muri mabharanzi, hamuna kana chamunoziva pamusoro pefashion. Mumba mangu mukoma Nashi, dzimwe nguva ndinoramwa kana kuita washeni, ndinozotoita washeni ava kutoda kutondirova. Ndakati handingambozviurwi nemazi oversize, mazibhurugwa akakura kudaro, kana iwo mazibhutsu aanopfeka. Handizivi kuti ari kuda kumboprova point yekuti chii chaizvo. Chiri kunyanya kundibhohwa mukoma ndechekuti ava kuda kuita a zim dancehall artist. Mumba haachada kuteerera masongs aaifarira. Murume wangu munhu aifarira kuteerera inonzi classical music kana muchiiziva, ende zvaienderanawo neprofession yake as a teacher. Asi iko zvinozvi haana chimwe chinhu chaanoda kunzwa chichiridzwa mumba kunze kwaEnzo Ishal uye zvekare naSilent Killer. Anoramba achingoripita masongs aSilent Killer, anomaziva A to Z. Anopedza usiku hwose ane mira raakatenga mushure mekunge aona rimwe documentary raBeyonce. Beyonce achiti iye paainge achidzidzira kutamba aitamba akazvitarisa mumira to check her movements. Ane rimwe zuva apo paakazodzoka akange aine umwe murume vachiti varoda kugadzira studio pamba pangu. Ndikati pano ndinouraya munhu, handidi nonsense dzakadaro. Ndopaakazonotenga mira. Apa mira iri rakakura rakanamirirwa kumadziro. Ndakati wagona wanditengera mira, izvo munhu ainge azvitengera zvake. Anoti usiku mukoma akapfeka maziheadphone ake, anenge achidzidzira zvimalyrics zvake zvisina musoro. Mukoma Nashi manzi yacho iDiscord chaiyo, inobohwa zvekuti ndinozongopedzisira ndava kungoridza tsamwa. Ndinonyara kubuda naye panze nekuti anofamba achingodzungudza musoro achiti hoyo hoyo. Ndinonzwa ndichirwadziwa. Ndava kutofunga zvekutsvaka mumwe murume
zviri nani, ane chiremera, anopfeka masutu semurume mukuru. Handichakwanisi kugara naartist ane 43 years. Apa dai ainge aine chipo taiti zvainge zviri nani. Zvino munhu asina kana voisi rekuimba. Apa shamwari dzake zvava zvevapfana zvidiki, vana vane ma20 years ndo dzava shamwari dzake. Vanenge vachiitirana hoyo, vanofamba nechibhazuka kana ndikaramba ndikamunyima makii emotikari, because ndakaona kuti motikari yangu inotoitwa chistudio, inodzoka ichinhuhwa mbanje. Vanenge vachiita hanzi zvimafreestyle zvavo. Anoti iye Godfather Templeman nerimwe zuva vachamudaidza kustudio, achazongobudikira kuUK achipefoma. Zviriko here izvi nhai mukoma? Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma zvoveduwe. Hanzi Godfather Templeman vachazondidaidza kustudio, ndichanobudikira kuUK. Hanzi ndo malyrics acho iwawo anorara achiimbwa kokuzoipa munhu akazvitarisa mugirasi. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Thank you very much for watching. Muchiri kumabasa here kana kuti matochaisa mavakumba? Pose paanoenda kubasa